Hey, tazarayo zaliza bezera rapora. Nai madam. Yes. Kumanono skwane ibona. Tanchimbotsvaga rimwe sadza mupoto matini nenzara. Alright. Manje Ndakafana kusiwa nemwana era ndoti tinoguta ere. Ndakutofana totimba zvamujembe racho. Inini nzara ndinayo ndinotodya kubva kuseti. Wari nenzara. Ndaswera maputi. Mwana anotengesa uko maputi chaiwo ndo ndaswere. Undozvizvi. Muvhejizve. Ndatika muna eselenomo. Mjojo unokana mafuta. Akapera nezuro. Mafuta akapera? Akapera nezuro. Naiwa, ungadaro. Ndaswere ndakudza pandinobva kubasa nhasi. Asirona ngawo. Mawanda nyoka iwana. Mawanda nyoka yekuita seiwe muna January muno. Mavheji atori healthy manje anozati ndine BP. Vakati ndidye mavheji akawanda. Mavheji akufira heyo. Kana. Muviri unombofanira kungodya zvinhu green so. Aiwa, kanyama ndeyamba basi. Nyama 4 mune mweshe unenge ungatodya kuti ndisandasvika. Nyama 4 pana pa January disease makapedzera mari dzese dzekutenga usavi kumawivi izvo zvindikudya muri usina mafuta. Mari yandakakupa mari yakawanda sei awatengesa wivi musoro zvine zvamunakana tiudya muri usina kana mafuta. Hakuna. Iwewe ikoko mira ikoko. Nyama ndeyamba baba. Hai mimi kwenyu kumawanda nyoka ndo kwenyu. Ndenge mbandate mbenge ndachatura zvazviri nani. Ewa. Usavile wa baba. Iwe saka ukiamba sadza akaya nemawanda nyoka.